isu se-MDC takabva taita appeal against judgment yacho nekuti judgment yenhando, it is a very unsound judgment at law and it's a very opportunistic judgment too. Apa ndikutaura nechirungu kuti wazvinzwe. It is a very opportunistic judgment. Why did it take so long? Why was this judgment not delivered in 2023? Why was it not delivered in 2024? Why was it not delivered in January 2025? Why was it delivered when we spoke against 2030? Chembere yotsakatika, berero rutsaimvi, aja chembere ndiani. We can see through this. The MDC is intelligent enough to understand this. But the MDC is not complaining. We are not crybabies. We will do something about it and we shall win. Saka tiri kuenda ikoko ku Supreme Court kwacho. Tonopedzerana ikoko ku Supreme Court kwacho. Asika zivai kuti nyangwe tikasaenda ku Supreme Court kwacho. Zvinoreve zvataurwa nejudgment. Zvinoreva kuti Congress ya 2022 haina kuitika nayo. Zvinoreva kuti akaitwa mutungamiri webato ku extraordinary Congress ndiye anoramba ari president. Saka the sheriff remains the same. Hakuna. Kune vari kuti tichataura nestate. Ndakibva tazvitaura state yacho muchizvinzwa kuti vari kufamba vachiti ndimi muri kuvabatsira imi westate. Ndozvavari kutaura vanhu ava. Pavakaita meeting yavo ndozvavakataura. Vakati tiri kubatsirwa nemi. Imi chamunoda paCongress yeMDC chii? Tiri kuona kuti vamwe vanhu vakaenda kukoti inhengo dzeZANU-PF. Gift Konjana munhu weZANU-PF akaenda kuZANU-PF zvamakaona mese. Kakora akaenda kuZANU-PF. Iko zvino turufu akudzoka. Vakuchallenge Congress yeMDC. Isusu ZANU-PF ikata Congress yayo tine